Amai Nyati havana kufara mushure mekunge vatukwa vakanzi itsvina dzega dzega, asi Gilbert waedza zvachose kuita cheer up the wife ndokumutengera Z Flip Samsung kuti agonewo kuposta yake content asaite focus on negativity. Asi guys, zvarwadza zvikuru, she is feeling so down. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Hey guys, unoshaya kuti heti yacho ndeyechii zvachose. Pazongobuda Gilbert achiposta kuti don't worry my wife, very soon uchava chidadiso chenyika step by step. Vanhu vakashaya kuti ko inyaya yei. So pane munhu anga posta mu comment section vachiposta zvinhu zvavo zvekuhoneymoon. Ndobva angoti Gilbert wakachena, asi Mai Nyati dzingori tsvina dzega dzega. Izvi zvavarwadza zvikuru, and zvavabva vangopinda muconversation nemurume wavo kuti ivo zve-social media dei vambotora a backseat, but vanhu vari kuti aiwa Gilbert naMai Nyati, please do not terera advice dzevanhu. Vanhu vanotaura zvakaipa pamusoro pemhuri yako, varipo vanopa advice kwayo, kongoita vanongotsoropodza iwewe rarama life yako, nekuti remember you decided to share your life with people. Saka vanhu umwe neumwe ane opinion yake, dzimwe opinion dzacho dzinorwadza, but zvimwe zvacho aiwa unofanira kungo siyana nazvo. Kana zvichibvira usatombopinde mu comment section macho, maybe one or two first comments dzaunoona dzimwe dzaunenge wakategwawo kuti Royal Mint kana kuti More Boys, you know the people that like you, because zvimwe zvacho kana kuzviteverera guys ka aiwa unorwadziwa. Vamwe vati nyama nindika iwewe taona kwawakabva, and hazvisi kufadza vanhu vakawanda vakaenda ku South Africa vachibuda muZimbabwe vakakonewa chero kubuda chero ne something vachiri mumukuku. Iwewe life yako in no time 6 months later 8 months later watova celebrity. Zvinova zvinhu zvisingafadzi vanhu vakawanda. Pana nyora comment yake akati isusu toda kutenda Nyati family nekutipa exemplary content which speaks volumes pasina chero vara rimwe chete ravataura. Tinofarira zvakare kuti content yavo yatidzidzisa malessons eupenyu uye how to cherish and remain devoted to your partner. It is a testament to the profound impact kuti quality content yamuinayo iyi inodarika maboundaries nezvimwe zvinofungidzwa nevanhu kuti hazviiti. Zimbabwe inokusapotai uye nevamwe vakawanda vanorwisisa nyaya ye-humble beginnings ichizopedzisira success. Continue to place your trust in God as your dedication will surely lead you to greater heights. Vamwe vari kuti face yaJoy haisiwewo filter, haruki musoro, hakami musoro, pane zvakawanda zviri kuitika, asi unoshaya kuti ko vanhu muri kuirritatewa neiko guys. Kana munhu ane pregnancy imi munoziva kuti kana mimba chaiyo yakubata inokuvhiringa, and remember kuti a lot is happening, there are so many changes. Moziva kuti my life changes akaoma, kumuvha chaiko kuenda kune imwe imba kunogona kungokukanganisa, kubuda mumukuku uchienda kune imwe type yelife zvinogona kutongokuvhiringa, and you know kuti she's going through the first trimester anenge akatovhiringwa zvisingatomboiti. Vamwe vanhu vatongoti ari kuzviitisa Joy haasi kuda kugeza, vamwe vari kuti akapusa. Guys, zvakaoma. Vanhu vari kutuka Mai Nyati dei mambomira. She is losing her self-confidence. Vakutosha kuti chi kangani kekuti pavakatonosangana naTanaka paya vaitoita kunge vari kuvanda vachienda kuseri kwevamwe because havachafili that confident. Umwe akati zvamapfeka hazviiti migubvuru, vaedza kupfeka zvinobata. Mwati aiwa body yako haiiti kupfeka crop top. Ochidii because initially paaipfeka hembe dzake dzodzo dzakaregedza aiziva kuti muviri wake ndozvawakaita. Vanhu vomuvhiringa. Ichokwadi guys, nhumbu inogona kukuitisa seusina kukwana okunge hangover kupfeka, unenge uchingonzwa kuda kupfeka hembe yadhedhi sezvakangoita Mai Nyati izvo, kungopfeka zvimwe zvisingakufiti. Tongoti mwana ndozvaari kuita, but Mai Nyati vatozosvika pakuti veduwe inini ndakuendawo kunogadzirwa musoro because pana akatoposta akati ndokumbira umborukwa musoro wanyanyisa kugara nemusoro wako uchiita kunge munhu asina kurongeka. Auone here vamwe vakadzi vemasocialite, and iwewe hausingori musikadzi wesocialite, utori socialite uri papo. Azotonyora akati nhasi hatisi kuzombogona kuposta because ndichamboendawo kunorukwa musoro ndoiswawo tunzara topushawo peji raMai Nyatiwo. So guys, kusvika munhu akutozvialter. Last time vakatipfekera imwe crop top tikashamiswa kuti ko mwana zvaachabuda mudumbu akawira uku. Naividiwe muchingovhiringa tiregai kudaro kana. You will never impress anyone. So itai zvamunoda guys, one step at a time.
munhu nhasi anokudza kuti zvawaita izvi zviri right, mangwana akudza kuti zvawakaita zviya zvinonyadzisa. Don't work too hard to try and impress people. Pamwe ndo patinozoti dei muchidzidza kuna taiti kuti usateerere zvinodiwa nevanhu, because paFacebook guys unopuwa nepressure ukateerera Facebook zvotoda kuti udzidze kuita private life. Zvimwe zvacho kwete kungoti chese udza vanhu havazi vese vanokufarirai vananyati, asi anogoreka kuudza vanhu seika life yavo handiti ringori bhuku rakavhurwa vanotodya nayo. Kudhara mairarama life yenyu, iko zvino makuteedzera vanhu maningi. Muchaitawo free rini naimi. All you need to do is entertain us, not to be told what to do all the time. It's time you stand up for yourself. Mangwana joy yadai is going to affect your self-esteem. Ukatarisa mazuvano haachanyanyoita yellow guys. Just go back to living your life. Vanhu vanokufarirai vachangouya vachisupporta papage. Pane kuti nhasi maita yellow mangwana manzi kwaibvisa yellow iyoyo mushandise orange. Guys, haisiri content yako ka. Now you are following what people want. Vanatari Martin vanongoita zvinhu zvavanoda, vanatanaka naKimu vanongoita zvavanoda. Musateerere kuti vanhu vati chi. Yes, muri kapu yenyika. Yes, vanhu vakakusumudzai. But matosumuka pamagadziko hamusi kuzombodzika. Koichiko pamakwira hamudziki. Rambai muchienderera mberi nelife yenyu pane kuramba muchiteerera. Munoona kuti vanhu vepaFacebook guys, tirege. Munhu uyo muchengetedze. Ndiye ari kuteererwa nevanhu. Ndiye ari kutoita kuti wane mari yekumuroora. So muprotecte. Dai asipo nyatika uchifudza mombe. Joy ingaprotectewe. Tafara chaizvo kuti atengerwa foni, vakupusha peji ramai nyatiwo kuti vave vachiitawo zvavo zvimaeditswo kusaidhi, vachitora maresipi pave maspaghetti vachibika vachiita 6 gun. Ndo zvatinoda izvo. Pane kuti vanhu varambe kungoudza kuti pfeka chakati visai. Last time makapfeka dress rewhite riya rinosungwa tambo kwani munhu. Ndokubva kwaonekwa mukadzi waVK aposta futi same rimwe picture akapfeka the same dress. Vanhu vakati wapuwa uri kupema madress ikoko kwani munhu. Guys, zvimadress zviya zvinhu zveinoichikwe shop iyi Mr Price. Madress Mr Price ukangopinda muya unongoriwana dress riya kwakatenga maivhiki hakuna kubva kwaka. Madress emaslender ari mumashops akawanda mujeti zvakare dress riya ringorimo. Handitika zvekuzonzi kwai yapema. Vanhu havaneti here. You all should allow manyati to grow and mature nezvimwe zvinhu. Vazhinji venyu vari kushora this girl mava kuma 30 something years. Ipapa when you were 19, 18 maiva makaita sei? Chimbouya nemapictures yenyu tione. Imbouyai. Vamwe vanoti nyata nedzungu. Plus unoda zvese kuti uve nazvo ka1. Ita life yako not yana ningi. Chawanzwa mucomment section vhara nzeve. Uri kuzvipa pressure wega. Iko zvino mukadzi nde wako. Asi wakumuita unge mukadzi wenyika wakuudzirwa kuti mukadzi wako ngaruke musoro. Joy will get there. Akadzika maana kana dzungu achatosvika kure achidaro. Regai kuzora mafuta ekutsukisa moti kwai iglow. Kune mafuta anongoita kuti skin ingoita nice so. Because chasara ndechekuti vamwe vachati uri mutema. Izora chakati. Enda kusaluni. Gadzigwa chino? Kana iye achifara shoti ndo zvaari. Vakauya pano vachivinga Joy vacharamba vachimutevera. Izvi manje zvokuti next thing because vatonyora vakati izvezvi ndakuto mangwana ndikuenda kunotengerwa hembe nadhedhi nekugadziriswa musoro. After that tozoita camera test ndichimbofeedwa nadhedhi. Life yake yakutongoitika kunzi vanhu vati. Guys chiregai zvakadaro. Vazvinzwa vana ava. Kuramba vongodzidziswa zvese nekuti vorarama sei, nhasi vadye, vapostei, vadarirei. Chero kai ndimi makavasumudza. Haiwa zvimwe zvacho kana chizviregai.